Caroline nyama zao zviri sei. Loreni
Linda, Depewe, Sharon Gurure, Lima Vita, how are you? Ruth Poto, what's the name? Thank you, Masiwa Mujuzi. How are you? Baby, come my deco. How are you? Talent, but around the Wascara say, so Daniel was very drugs. I think that Vana, remember, thank you, I think, my vanity, I will take him out with you. Take him out with you. Let me see, I'm Tanda now. Bella's coach, how are you? Queen Crunchy, but say, by Johnny. Robin Juicy, really good. Precious story, Roborima, how are you? Sheila, baby, Luna Dube, Mascara Seiko Batete. Mascara Shampoo. Tula Pechunote. The famous ghost, how are you? How are you? Lucinda Musa, Dave, Sikeshana. Talent is Sari Dapu Saudana. Precious, they be up. That's where I was going to say. I said it as you say, of Chando. Yes, you are you indeed. You are you. Welcome, Yamuso. Welcome. You are my love, my legs. Angela Basira says, thank you. How are you, Prolat? Thank you for connecting from Malawi. Welcome Team Malawi. Welcome you, Team Malawi. Let's speak as in this. Luba Dube is watching from Blawai Chando. Oh, sorry, my sister. It's all over. Even Kuno Chando Chaka Rumawena. But don't worry, all is well, guys. Gatsangane pachilongo chizwara nasi. Murise say, guys. Mamuka say Salmonani Ninjani Dumela Madegwa Napudhi. How are you guys? Murise say Kumachimana Nika Murise guys. Thank you, Millie. Thank you, Millie Mel. Thank you. Murise say, guys. Nats chatibat kanate shangitine chatibat kanate chazama utika venyana tu. Chazama utika venyana tu zakasiyana saka chatika manyane wan to batamanya lara muchengu muningina ndepi yako to batamanya to batamanya antika. Welcome all the new members. Kune bati join. I think I saw about 265 new members today. I saw 265 new members that have followed and liked the page today. Blessing my Lord, how are you? So guys, we welcome you. We welcome you. Chiti Aiwa, take your seat, enjoy. Feel free to join the Diaries family. Here, we are all about positivity. We don't want negativity. It's all about positivity. We talk real life stories. We have guests that comes here to share our stories, their stories, right? So guys, in case somebody comes here and share his or her own story, let's try to be sensitive where it's needed to be sensitive, right? Where it's interesting, well, we are also allowed to joke and laugh and itika, but because people are bringing in their own stories, it's not me who will be talking about people's stories, but it's the individuals coming here to share or to look for advices or to look for a shoulder to cry on. So we are just here as Diaries,
to listen to them, to give them our ears, to cry with them, to comfort them, to walk the journey with them in whatever different aspects of problems that they will be facing. Right? Elisheva should say. So guys, as we are about to start night right now, Nyai, I think you saw it, guys. Makaiona, kunana Harare, Harare. You saw Nyaya tikuda kutanga naye nasi guys nemaita mchinditegrawo mavasipo ansati ndaona vana either marway tu ansati ndavaona pane timu rasati ndaona so far akatoti one day ndisingazivi kuti vari kumashifts vari kumabasa here vari pai but kana shamwari yako isati yauya ingoitawo uchitegawo so ingoitawo uchitegawo hanzi doito uda kutangira zvimwewe Elishab ndichamutaridza kana tapedza uda kutangirawo zvimwewe anobva auya obva ati go paside up hai go back okay, she gave you that these are yours, you can now greet them and go. Now you can go. Yes. Right. So nyaya tina yekutanga guys, I think you saw this nyaya kune mamwe ma platforms nemu is it newspaper or somewhere anditika yevana vekutorwa nenjuzu anditika yevana ayo pane vekumalawi rufaro page vandiri kuzama kuti vanzwisisewo vajoina vari kumalawi mamalawians. Oh, nasi ninongo ndaibvunza last time aripo Natasha. I saw her. Natasha wangawaverova usipo pana pataitosha kuti uri kupi. Right. So, nyaya vana vakatorwa nenjuzu vari about 4. Anditi kukashaika 2, kukabuda 2. Asi kubuda kwacho kwavakaita zvinhu zvacho zvingori mysterious. So guys, ndozvatiri pano ise diaries tipenengure. Handi munozati isi tinoinvestigator. Tinopenengura handiti kuti tinyatsonzwisisa kuti vana ava vakabuda ava chii chakaitika kuti vana ava vazoononekwa vachitogwa nenjuzu. Zvinokuti kunonzi kune munhu wakanga vanaye vachifamba naye but nyaya yacho muchainzwa yose zvenyu kana mai vemwana ndakuvafonera kuti vataure nyaya ishi. Right? Nyaya yakaita kuZimbabwe fikira pera pasera fikira pera. Patience ndeipi. So toda kutinzwisa kuti vana vakaenda sei kunosvika vanonzi vatorwa nenjuzu. Vaive nani vabereki vevana vari kuno kuSA. Ndisinganzwe vana here kana kuti vana veve nemumwe munhu aivatungamirira. Kana ndisina kukangasa kunzwa inini munzeve dzangu kunzwa kwandakati itei ndakadzwa sokuti mai vemwana vakandudza kuti kune vanozviti mufundisi vakaenda navana vanofamba chikuku zvavana mumaraini vachinda nevana kukoko kumajorodhani uku kumadhamu. Ndisingazivi kuti pamwe apa mufundisi havana kuti vaona here kuti dhemu iri rinenge rine njuzu dzinogona kuzoataka vana. Ndisingazivi kuti right now mufundisi kana vachiita zviri normal kune dzimwe mhuri dziri kuchema dzakarasikirwa nevana imomo mumudhamu iri. Vamwe vana vakatorwa nenjuzu vakafa vakazokandwa kunze uko vafa. Mukadzi wavo naye vachiita zvinhu zviri normal. Zviri normal here zvinhu izvi guys kana kuti pane zvimwe zvinhu zviri kuitika behind the scenes. Saka tiri pano kuti tiinvestigate guys, tigobata mufundisi ava nhasi, tigovanzwa mufundisi ava nhasi kuti zvakafamba sei kuti vanokukuzva vana vavanhu vabereki vasipo vachinda navana kwavakaenda nevana vana vachino ende vari kuacta as if everything is normal. So toda kuhwisisawo kuti zvakanoti kune mhuri dziri kuchema guys. Vakabuda vacho 2 ava guys vakavata pasi zvokuti they are busy fighting wachichanukwa purondo changamu zviri sei. Tiri kuda kutonzwawo kuti vana ava vakabuda ava vakatorwa nenjuzu vakabuda vakavata pasi right now as you speak. They are fighting for their lives. Handiti so isi tinoziva kuti kana munhu achinge abuda atogwa nenjuzu kunonzi anotodzoka achirapa zvokuoti unodzokawo vata pasi achizogwara zvokurwira upenyu hwake. Kuda ndini ndakarashika guys, handizivi. Regai tigowa kuna iwe mufundisi ava nokuti ndiwo vane .com rose. Asi sati tatanga kudaro regai tange taunza chi mai vemwana handiti vanove mumwe wedu pano mumwe wedu saka totomira navo. The fact yekuti mudiaries tiri kutongozomira navo tinyatsonzwisa kuti zvakafamba sei nokuti mai vari kutambura mai vakandibata vachikundikana. Handimaona vachikundikana zvachose. Zvinhu zvakaoma handimaona. So regai tange tanzwa kuti the gist yenyaya kuti zvakatanga kufamba sei. Vesimainini maswera sei nhasi? Taswera aiwa tave pano pachirongwa tatichitaka kudzifambira nyaya dziya sokutaura kwatakaita.
So toda kutanga madhiaries ari panapa kutanga vada kunzwa chako chako imi mutozati muri kunze kwenyika kwamuri kushandira vana ava, asi toda kunzwa manzwiro amakaita kubva kumba kubva pakutanga kusvikira nhasi tichizoda kuti tibate mufundisi namaifundisa ava kuti chii chakaitika kuti vana vazosvika pavasvika nhasi. Hello. Alright. Inini ndakangozotambira shoko kubva kuZimbabwe. Vana vanogara nemwana wasisi vangu akapedza form 4. Hello. Tikunzwa handei. Ndikati ini ndakangozotambira shoko kubva kuZimbabwe, vana vachinzi kwanzi vatorwa kumba napasta vasvika ikoko vakatora vana vanogara vega, saka pane munhu mukuru anga ari panovatarisa. Saka pasta vakasvika panesi vachida kudetsera munhu aipenga anga asina kukwana. Saka vana vakangovonawo ndobva vaenda sechechi, vakangotobva vaenda vakatanga pasta vatobva vatanga kuvaudza kuti ndaoneswa kuti mai nababa vakatapa report. So vana nekuta vakabva vakanga kuenda kuya, asi toziva kuti vana vaitopinda basi ichechi yavo pasta vantoizivi kana nezita rayo. Saka muchireva kuti mimika muchiti pasta ava mutovazivi chechi nezita ravo, mufundisa vamutovazivi? Handitoizivi, handitobvenizi kuti ndipasta futi because dei vanga vari saka haitoona sokuti pasta vakangounyuka vakangotora advantage, vaiabhusa vana, saka vakangotora advantage ichechi vaiabhusa vana zvisingaiti because vakabva vaenda nemwana wangu mukomana ane 14 years. Saka vakabva vaenda naye kunojorodha vanhu. Saka vaenda kunojorodha vanhu, mwana wangu inini ane 14 ndo wavakati ajorodhe vanhu. Ajorodha vanhu ndobva ko mwana wenyu ainzi mirai mainini, mwana wenyu ainzi ajorodhe vanhu ane 14 years kuti ndimufundise. Anga atobhiliva nemwana nekuti akagadzwa kuti ndiye anofanirwa kujorodha vanhu ane 14 years. Okay, mirai hanzi hatisi kunzwa properly. Regai ndikufonere direct, vana kuti havasi kunzwa network yenyu tachidrag. Mirai ndikufonere direct. Regai ndivafonere direct ndokuti ndikona kuti nyangwe neni ndikunzwa kuti vari kuita vachikatakata. I think network yavo, I think I've got airtime zvingaita kuti vatauro. Let's hear kuti ndivafonere direct tinyatsonzwa. Okay guys, ndakuvafonera direct. Yeah, I think that's better now, right? Saka mwana ane 14 years achitorwa kunzi ajorodhe vanhu, akanga anzi ave mufundiseri. Ainzi ava mufundiseri ava kujorodha vanhu mwana uyu. Anzi akasimbisa kuti ajorodhe vanhu, hameno mutemo yavo yavanetsa kuti handitozivi zvaiitika ikoko SIS MELLY. Vakambozvifambisa sei tikavatore vana. Tine mwana wasisi vangu iyeye, mwana wasisi vangu akapedza form 4. Ndo aenza aifamba napasta wangu mukomana, aifamba nemukadzi wanonzi mai mufundi. Saka vanga vakasiyana kuti uyu murume akatora mukana, uyu mukadzi akatora mukomana, aifamba nemwana. Pandakavafonera mai ava havatauri kana chinhu, vanongoti taifamba nevana, chindiudzaiwo chakaitika ikoko, havatauri, vanongoti tiri kuzvinzwa zvamuri kutaura. Kuvaudza chindiudzai ndima ifamba nemwana, vanonyarara pafoni, havatauri. Ndobva ndafonera kuti mufundisi yavo, ndafonera mufundisi yakatoti handidani vana venyu kuchechi kaini, ndo vanongozvivika vachiuya kuzobatsirwa. Handivadani kuchechi, ndo vanouya vega. Mufundisi avanonzi mufundisi ani plus munokaziva nechechi yavo kuti inonzi chechi ipi, inonzi chii? Handitoizivi melo, handitofungi kuti mufundisi ndezvenhema chaizvo. Ko zita ravo hamurizivi? Handitomborizivi.
Saka munharaunda yamunogara apa baba vatozikamwa kune kwavanobva here vachiuya kwenyu? Hey, alright. Saka kwanzi kuinda kwawakaita kunobhabhatidza chii chakaitika kunzwa kwamakaita imi kuzosvika vamwe vana vatorwa vamwe vachibuda? Alright, zvakaitika ndezvekuti the time yaibhabhatidza munhu uyu ndobva vese vawira mumvura. Ava two ava vakamboita mahours vari pasi pemvura. Vamwe vacho ndobva vashayikwa zvachese. Vaita mahours vari pasi pemvura, pawakabuda ndobva vaenda kumba. Mangwana acho makuseni ndobva wakamukira kudziva kuya kuya ndobva wawanika vanhu two vari pamusoro pemvura vakafa. Apa vari kudzokera futi nemwana wangu iye ane 14 years noona mitumbu yevanhu vakafa. Nai Mwari. Saka mwana muchimubvunza kuti paakatorwa akaita mahours ari pasi pemvura akanga ari pai, anozogona kutsanangura here zvaakaona pasi pemvura? Haatogoni kutsanangura because anongoti ndaiva nedzungu ndisingazivi zvekutomboitika. Akatobuda umuka mumvura umuka akati izvezvi kutaura kudaiwo ari kutorwara serious. Baba vacho vatosimuka nhasi kuenda kuZimbabwe, ari kutorwara serious mwana. Apa vamwe vatori pamariro i4 vakafa. 4 vakafa, 4 ndo vakafa, 2 ndo vakasara. Saka vana vakawira vari 6 ava. Mwana wangu inini nebenzi rainzi ajorodheti ndo vakasara. Ndo vakasara. Alright, ava vanhu ndinoda kuziva kuti inini vanhu vaijorodhiwa ava ivo mufundisa nditi vanga varipo kose vasina kuwira? Ameno. Nokuti kana tongoti let's say vanhu vakatsvedza papo tongoti vanga vari paeji pedhemu vaitungamirirwa namufundisika. Mufundisi navaifundisa vaiva kudonha wowira mvura, vanhu vose vowira mvura. Kose kwakanowira vana 6 chete, kofa 4 kosara 2. Ndosaka ndatoti ndevenhema pasitava ndevenhema vaitoabhusa vana ndochokwadi. Vaitoabhusa vana vachinyepera chechi. Kuabhusa vana kwavaita because vakaona kuti vana ava vadiki plus vanogara vega. Anovatarisa ari panext saka musi wacho nowoyo anga asi. Makaripota here nyaya yepolisi? Polisi hanzi yakarambidziwa ikazipanzirika ichiite zveuyu zvechivanhu. Vaita zvechivanhu zvacho mangwana achona makuseni vakamukira padziva paya vamukira padziva ndobva vaenda nengoma. Hanzi vaenda nengoma ndobva dzatorwa zvese ngoma dziya dzakabva dzatorwa ngoma nenjuzu. That means njuzu iripo zveshuwa. Imimi kudhamu iri kana kuti kurwizi uku makagara here kuine history yekunzi kune njuzu kana kuti makatanga kushinzwa iko zvino? Kutotanga kuzvirwa. Hamusati mambonzwa kuti pane njuzu makakura muchitodhidha ipapo muchitotambirapo muchitodii? Yes, apa mwana aitomboya kuno kuholiday nchinda naye kubichu. Airegere kutorwa kwese kubichu. Ende ndatombogara pamba pokuti aitomboenda kurwizi. Haana kumbobvira asangana nezvisizvo. Probably kutorwa kwakaita ngoma isana akuda hangu ndindokanganisa ndiziva vechivanhu vari mucomment section vachatibatsira. Njuzu kana kuchiridzwa ngoma hadzitore ngoma. Handiti hadzitore ngoma. Kana dzitora ngoma that means whatever spirit yacho iyoyo iri kuita izvozvo yakatotsamwa kai. Whatever spirit iripo yakatotsamwa because inotora ngoma kuti dzidii. Nokuti kunotonzi vanhu vanotorwa nenjuzu vanoridzirwa ngoma zveshuwa vachipo hapa chemu kuita kuti vanenge vatorwa vabude zvakanaka. But kana ngoma dzotorwa pato ini question mark ka. Ndizvozvo chaizvo. Hey, right. Andisi kuti mucomment section pane vane mubvunzo here mama satadona because mama ndoda kwadonedza kuti tiwane kufonera mufundisa. Guys, chero kuchinzi chivanhu akuna vana ava ifo vakasiyana kama families 4 vakasiyana vakatorwa vakashayikwa vakafa. Handitika midzimu yavo yakatosiyana havasi vana vefamily 1. Saka chero kuchinzi kudini andisati ndamboona njuzu inouraya vana 4 different masene mutupo just like that guys. Kona kushaya manzi. Saka zvodachikumbira ndezvekutika ngavafonerwa because vakati hakuna kana polisi iri kufambira apa kune vanhu vari kutochema apa hakuna kana munhu ari kumbofambira nyaya yeku vakatobraiba vanhu njere dzavo vakati aiwa toita zvechivanhu because vatorwa nenjuzu. Saka vaiti vanoita zvechivanhu ndivo futi mufundisi vava? Ndo zvatakashambidzika nazvo kuti kana ari mufundisi aifanirwa kutoratidzwa asati aenda kudziva kuti kuchanoita sei. Samaikloof. Ha? Yeah. Pane nyaya. Alright. Kwanzi kwa zvakaitika kumusha kwacho ndekunonzi kwani? Kumasvingo. Kumasvingo ku side ripi? Ndakanganwa zita rachona kwazvakaitikira handina kuziva because inena handitogaripo. Okay. Alright.
Saka vana vakabva kumba kwamunogara imi vakaenda kumba kwamufundisi uyu. Okay, saka zvakaitikira kusaidhi kumaraini kwamufundisi. Vakatombogara ikoko pasina kana munhu mukuru ari kuzviziva echeresi kuno tasingatombozizivi nababa wacho vakatombovatora vakanovagarisa ikoko for 2 weeks vachivagarisa ikoko kumba kwavo. Handizivi kuti vaivaitei chaizvo kuzvinhu zvokutora vana vevanhu vane ma14 years baba namai vasi kuva kuSouth Africa vachiti vaiti ndezvei vachigara navo 2 weeks. Amen. Hey. Right. Saka regai mama regai tinokumbira kudonhedzai mupinde mucomment section mune vamwe ndimbowana kufonera foni iyo ndoenda kuchanza kufonera mufundisi nemudzimai wava. Zvakanaka imaita basa. Right. Right, regai tibate mufundisi ava tiwane kufambira nyaya dzacho. Mina ndibate mufundisi. Ndakadownloada app yetaura iya guys saka I hope zvaanani tinogona kunyatsotaura zvakanaka. Ndakaisa app yetaura iya. Yainzi nevanhu isai app yetaura iri papiko app yagara zvii. Nyaya yacho guys muri kundinzwira handizivi vechivanhu kana varimo vanoziva kuti zvinofamba sei kuti ndizvo here zvinoitika izvi kana panenge patokwa pane mhuri 4 different mhuri right now dziri kuchema. 4 different families right now dziri kuchema mufunge 4 different families dziri kuchema right now vana vakatorwa vana vakashayika mufundisi vari kuchi 00263 plus 000 Hello. Hello. Makadi zvenyu mufundisi. Makadi. Tiripo makadi zvenyu. Kuri sei kuZimbabwe? KuZimbabwe kukanaka. Aiwa isitiri nani zvedu tikufona tiri paSouth Africa. Right, pastor, ini ndinoitwa SIS MELLY's diaries anditi. I am from the media. Right. Ndinoda kubvunzawo pastor maererano neincident inonzi yakaitika kusaidi kwenyu ukoko yevana vanonzi vakatorwa vamwe vakadzoka vamwe vachinge vashayika kuti zvakafamba sei nokuti pari kubuda maversions akasiyana siyana ari kubuda saka tatisati tasumuka kuuya kuti tiuye kumasvingo ikoko timbonzwawo imimi muri imimi pastor kuti ndimi maivepo nevana zvakafamba sei. Mati? Atisi kunzwa iyi pastor? Eish. Handisi kuti network yenyu here kana? Handisi kuti network yenyu kana kuti chi? Muri kuti kudii pastor? Hello, volume yenyu iri pasi pasi zvokuti regai ndifone futi hamusi kunzwika. Regai nditire kufona zvakare. Haisi kunzwika zvachose. Alright. Guys, ava baba vasitomboikwa zvekuti nditi vari kudya switi kana nditi vakaisa dombo mumuromo toda kumbovatanga navo nekure kure sezvo vanobva matanisi kudai tozonyatsa kuti ataki pakati miraitoni ndezopiko zvinotovanzwa zvazvikutonetsa kunzwa kuti ndise foni apa padhuze nefoni tinyatsonzwa tose maybe miraitoni. Right.
Yellow? Yadona. Network. Antanyaranzwa ini. You put it unknown what temporarily what Hans, I said I think he said he can't speak right now. And now she waina pachanda waini. Kwesa imurwani mandi mazvinzwa ini sina kuzvinzwa. Imurwani mazvinzwa ini sina kuzvinzwa. Hans is it drop. Amena kuti ku drop here kana kuti kuite sei? Miretioni. Miretioni ku drop here kana kuti kuita sei handisi kuziva. But chiro ka drop kasi chengeti nawo chiti nekusingaperi. Iri kuti temporarily unavailable. Kuda vadzima phone. Manenge vadzima phone temporarily unavailable. Zvakanaka iri gaitinde kuna mai mufundisi. Mufundisi vadzima phone. Mati vakaremerwa. Handichanzitenga ispeaker. Speaker ndinayo ina ndizuti kana ndinga sei singabudi uku kana ndichita ma direct calls. Hamnoti sei singabudi ku speaker uku. Inobuda kana ndichita zve WhatsApp zvokuve. Naye vasikana. Yanibovudza vasikana. Tutira kuna mai mufundisi. Unoda kudora pautara nesu. Tutoenda kumasvingo kwache kuko. Naye vasikana ini. Sei speaker ikana ndichifona direct singabudi ndichifona direct pa phone zvisingabudi ku speaker uku. Pafoni pangu panei. Uyaubai hana zvizivi ni wabai. Hello. Zvanga zvinzwika vati handisi kukwanisa kutaura ndakaremerwa ndikwanise kutaura nemi ndakaremerwa. Wo. Tanchi zvinzwa isi. Ina ndazvandapohwa ini ndashiya kuti kwari kuti kudikwa ndakana chandanzwa ini. Alright, regaiti. Comment section vanhu varungotaura kuti ndozvavataura. Alright, bye. Alright, zvakanaka regaiti. Hanzi pane papa kubai wena ndipazivi gaiva we baba ei. Kuda kufonera mai mufundisi kana vakaremegwa kuti mai mufundisi vana kurevengu. Wei tuone kubai bluetooth kwacho ina zvizivi zve technology. Pokunda vaspika sei? Hai, uya unditaridze. Ina handizvizivi. Ndo mashandiro enjuzu here guys. Hanzi vati ndakaremegwa. Haiwa the guy yenyu vari kuti vakaremegwa ka no problem. Asi tichange tinavo namba dzavo tinadzo ka tichange tizongovabata chete. Hatisi kuzodya kuvabata. Nhasi vakaremegwa havo. Kana vataka kuremegwa iko zvino. Handiti ndo pandodemba denda ndiri kuZimbabwe ndotoendako. Hey. Chai, guys, ingwete yekuti ndinde kuZimbabwe, muzvioni. Ingwete yekuti ndinde kuZimbabwe ndinodzifambira nyaya idzi. Naimi guys, ingwete yekuti ndinde kuZimbabwe ndinogara kuZimbabwe ndichifambira nyaya idzi ngechitika kuZimbabwe dzakafanana naidzi ndichidzifambira. Ndozvinotoita guys. Ndochinyatsotodzifambira dzose. Ndatogara ndatosvika sekumasvingo uko. Ndatoti fe, paendo ndatanoziva kuti havagoni kuzvitaura vakaremegwa chii, indasvikapo. Andiri apa, watindodii apa, right, mira. Nkona apa ndiona ndoda kufona namba yamai mufundisi mira ndiyifone +263 andite ngibaba yasina kumanya kudodza mai ava nditi ndobva ndadai saka uku ndofunga kunoita papi. Phone is connected to speaker. You're connected to speaker. Yellow? Hello. Makadi shenyu mama. Mukutaura na SIS MELLY veku media, SIS MELLY diaries from the media. Makadi shenyu. Na SIS MELLY veku media, makadi zvenyu. Ku media, amai, media. Makadi zvenyu.
tiripo amai tiri vemidhia ndauyawo ndakamirira kambani yedu yemidhia inonzi Diaries. Toda kunzwisisawo pamusoro penyaya handisi kuziva kune nyaya yakasvika mumaoko medu yevana vanonzi vakashayika vaina mufundisi vaenda kunonyikwa kuJorodhani, vana vakatorwa, vamwe vakadzoka vashayika, vamwe vakadzoka vari vapenyu asi vachirwara. Kuda kunzwisisawo nokuti pari kubuda nyaya dzakasiyana siyana. Saka imi semunhu angari paground tatichikumbira kuziva kuti chii chakaitika kuti vana zvakafamba sei. Mumwe musi wacho musipo. Okay. Asi incident yacho muri kuiziva handiti? Asi nyaya yacho muri kuiziva ka? Makangwede kunzwa. Saka vana vakanga vaenda nani kuJorodhani mamusipo imi vakaenda nani namufundisi chete? Okay. Asi ndo zvazvinozi magara muchimbojorodha vanhu parwiza apa here padhamu apa? Makagara muchimbojorodha vanhu padhamu irori here? Saka musati mambonzwana kuti mamusingazive kuti pane njusu dziripo. Varidza nzvimbo ndovakati ndai munoitira apa. Sabhuku iye anga asinga tichasvika kwedu asi titangotimbonzwawo zvedu isati tasvikapo tinyatsokuya nezvinhu zvedu zvakakwana. Saka sabhuku anga asingazive roti apapa ifirst time kuti kuitika here munharaunda iyi panzvimbo ipapapa. Vanhu makuhwe ekuti anoyera anga aripo. Alright. Saka chechi yamunopinda iyi inonzi chii? Chechi yacho inonzi kudii? Chechi zita rechechi yenyu inonzi kudii? Ani? Admin asset. Iri postori kana kuti idziri dzechimanje manje idzi. Alright. Okay. Hey, zvakaoma. Saka pane mwanawo vari kuvaviri vari kunzi vapenya ava vakatoshayika tetauri nezvavo hedu panguva ino nokuti mhuri dziri kuchema handi tichasvikako zvedu isusu tichinobata umaoko tiona tovabatsira sei. Asi toda kumbonzwa pane vapenyu varipo vakararama ava. Kuri kunzi vanorwara. Makamboenda unovaona we? Hamusati maendako ko muri kuregerezve imi muri imba yemufundisi? Vakabuda vaviri, hanzi vakabuda vacho vaviri vanove vasina kushayikira mumvura, hanzi vari kurwara serious. Varwari? Handi maona kuti tichitaura nemi ndokatawana information ika tine tichingopuwa nyaya dzakasiyana siyana nevanhu vekumasvingo kokoko. Makutaura navezvo so makutaura neupi wacho uyu wakurwara? Alright. Mamuchitaura neupi wacho uyu wokunga achinyikwa here kana kuti ainyika we14 years? Makutaura neupi mimi uyu akanga aenda kunonyikwa muJorodhani here kana kuti ainyika wacho uyu mwana umwe ari kunzi wane 14 years? Iye ane 14 years ndiye anachitaura naye. Kana asiri okay, kana asiri kurwara saka pakanaka. Saka uyu ari kunzi akanyura uyu we14 years tichazomuona hedu. Akanga atorwa uyu anoti akagara hours manganani pasi pemvura? Iye hamuna mubvunza? Saka atozoti agara nguva yakareba sei asi hamuna kubvunza here imi pasi pemvura twakaonei? Saka hana chaakaona? Wamusi kugona kubvunza asi samai mufundisi wemwanazve munoendazve pamba pane mwana paground mogara pasi nemwanazve motaura nemwana? Saka vabereki vachona makatotaura nave? Ndakataura nawo. Mukavatsanangurira ndandisipo? Ndakatsanangurana.
makaita zvakanaka. Saka vabereka munopinda navo chechi iyoyo futi, vanopindawo chechi iyoyo. Vabereka vazobopinda wadakopira kupinda nevana because vanogara vari pamba. Vabereka havasi havagari vari pamba. Vabereka vanogara kuSouth. Vanogara kuSouth Africa. Saka okay, asi vabereki vaizviziva havo kuti vana vanopinda chechi iyoyo. Hello mama. Hello. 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 Phone. Network. Right. Mindfulness vari kuti ndandisipo musi wazvakaitika. Vari kuti pamabva pandavafonera izvozvi chechi kwainonzi assets kudi mwarika kuna matandaida ini asi zvinhu zvacho zvirefu zvakareba kuna matandaida aimba Stephens mashakadapa. Guys, maya vari kuti ndakanga ndisipo asi izvozvi ndabva musati mandifonera ndachibva kutaura nemwana haasi kurwara. Asi kachero mwana asiri kurwara handiti mwana akambosvika sei 14 years egai hadzinonzi Agnes asset. Mwana akasvika sei kuna mai vemwana advert assets. Mwana akasvika sei kuchechi uku 14 years asina consent yevabereki. Vabereki vari kuSouth Africa kwavari kushandira vana ava handiti ivo vogamuchira vana voinda nevana kurwisi just like that. Ava mai avari kuti havo vanga vasipo havana chavanoziva so far. So semunhu angasipo isi totoda mufundisi ndomuza ndopandofa neshungu kuZimbabwe denda ndiripo guys ndotomukira kukuseni mangwana denda ndiri kuti paground toenda kumasvingo mangwana kunyatsa novaisa pakona baba vakamera vachinyatsa kuona mufundisa zvavo zvokunyepedzera kusungaira muimba yeraundi kurembedzera kurasika muimba yeraundi vachitaura kuti hanzi ndikuremekwa todza kutaura vatodza kuremekwa kutodza kutaura kuti kudii ivo varivo vakaenda nevana. No, I think baba ndofunga kuti ndivabate pakona ndovati saka ndachiti makaremegwa tinokubatsirai sei, toda kubatsirai kuti vana ava tibatsire saka kana muchisingati kuti udzipa information tokubatsirai sei. I think ndo zvavanoda kuti vaitwe baba ava zvisinei. No, phone number dzemwana mwana ne 14 years mai vemwana ndivo vanga vachitaura pafoni guys. Mai vemwana ndivo vanga vachitaura pafoni. Mai vemwana ndivo vanga vachitaura navo pafoni paya ava mai vemwana regai ndivafonere munzwe. Let me call mai vemwana muzvinzwire. Mai nini manzwa here manzwa here mufundisi pekutanga kuti ndikutotadza kana kutaura vakaremerwa handisi kuziya ndatodemba denda riri paground ndatomanyako chaiko right. Havasi kutaura kuti ndakaremegwa but the fact yekuti vambobvuma kutaura nesu handitika ticharamba takavapresa handitika kana vana vavavigwa imi mondipo information kuti vana vavigwa handitika then kana kuti so that tikwanise kuti tichitanga kufamba nao kuti aiwa vana vakavigwa takuziva then kwaita mukadzi uyu mamunzwa hanzi ndandisipo ende mwana ndabva kutaura naye izvozvi mwana haasi kurwara. Mwana ari kutorwara izvo zvekutaura kudai SIS baba vacho vatosumuka kugepesa vatosumuka vatoenda kuZimbabwe. Saka kuti mwana uyu vanogoti vanoziva kana nekwaari vanotonyepa kwatova kutonyepa. ndimai mufundisi pakuti kudii kwei mukadzi wababa yayo tafonere vanongoziva zvokuti vanongopinda vese chechi. Alright, vakabva vangoitwa mufundisi. Alright. Vana vanogara mai nababa vanoshanda kuno kuSA guys. Vana vanogara kumusha neumwe munhu mukuru wavanogara naye. Saka musi wakaenda vana ava, munhu anochenga anotarisa vana ava vanga asipo. Vana vakabuda vakainda kwavakainda. Animaona, vakabuda vakaenda kwavakainda. Vanogara neumwe munhu akati kureiwo vakatsvaka kuti atarise vana. Saka sekuti vanoshanda kuno kuvese baba namai. Asi musi uyu munhu yanga asipo vana ndokubuda vachienda kupi? Vachinda kuchechi kwavo kakukwaru kuti vanoenda uko. Kwai vana ndo vanongoya kuchechi. Chechi mari wasitari chechi advert assets.
ndarinzwa. Hino kuti chechi yakaita sei inonzi Advert Assets. Kuti chechi yekupi? Ndiri kwacho ndazobvunga zita racho ndikure kwamapanzure. Ho kwamapanzure kuningi uko kwachivere. Kwachivi. Hanzi paingonzi panoyera kwaita kaindiswapo nasabhuku. Muri kuzvinzwa? Ndazvinzwa. Hamuna namba dzasabhuku tipei, hamuna here? Dzasabhuku handina. Todziwanepi? Toda kuzotakaindisa sei vanhu paizoti panoyera? Alright, rega ndizitsvake ndikupai. Chakaika zikati vanhu kwaizvo zvisotifonere sabhuku tinzowo sabhuku. Iwo wakanga uchiziva kuti idunhu rako kai. Waizviziva kuti apa panoyera. Waigoti vanhu vaende kunonyudzwa apa sei paunozoti panoyera iwe. Tsvakai namba dzasabhuku mutipe. Alright, no problem. Alright. Right, regaitwa nenamba dzasabhuku guys. Sabhuku inoda kuzivawo kuti zvakafamba sei kuti anoziva kwai nemakunga ekunzi panoyera. Saka sabhuku mai vakutaura kuti vari kuti isitongoudza chokwadi kuti taudzwa namai mufundisi kuti mimi makaenda nevanhu kupi kutotadza vanhu kuti itai zvokujorodhana apa jorodheranai apa. Saka imai gojorodherana apa pamunoziva kuti mimi panonzi panoyera sei. Saka imisa sabhuku zvino mochidini noti ndimakadirekta vanhu kuti indai apa vanhu vakaenda pa vana vakanonyura vakashaika. Saka muri kuda kuza muchazama kuita sei muchadini sabhuku. Toda kuwawo sabhuku kuti vachaitora sei vachadi kudini nyaya ino kuti sabhuku ndio vakaita kuti vanhu vadi vaende kunojorodzera vana panzvimbo iyoyo. Ani maona? Saka ndozvatoda kuti tichatsonzwisisa. Ndo ndimai vemwana ava vakutaura ndimai vemwana. Hanzi kuzvishavani. Saka tinotaura namba dzasabhuku. Namba dzasabhuku kujorodha kunobhabhatidzwa cheri. Vanhu vaibhabhatidzwa kujorodha kubhabhatidzwa kuchipostora ndi kujorodha. Saka vaenda kunojorodha naimomo. Ko ivo vaigoti indai mujorodha napa nai guys chero pane makunga ekunzi kwai panoyera kumamisha zvatinoziva isu. Hautoindi kunotambirapo. Animaona? Guys, mwana ane 14 years. We can't call mwana ane 14 years. Mai vake ndi avava. Mwana ari kurepresentwa na mai vake. Mwana ane 14 years guys. Mwana is only 14. Ari kurepresentwa na mai vake. We can't call mwana ane 14 years. Pa life tichimubvunza zvokuti wakafamba sei kusvikazodii. Mwana nyaya ichangobva kuitika iyi. Mwana ari traumatized. Mwana is too traumatized right now. So acho zvichangobva kuitika zvinhu zvifikiro rira perai. Saka tifonere mwana let's be sensitive guys. Azviiti. Azvigoni tifonere mwana. Mwana ari traumatized. Nyaya iyi inyaya iri fresh. Dai zvanga zvambove ne2 months taiti ngatichimubvunzwa ai mwana takutokumbira permission kuvabereki. Plus mwana is just 14 years. Tindopiwa consent na baba na mai kutaura ine mwana. Mwana imaina hazviiti kuti tingotaura nemwana. Hani muri kuona? Baba zvavaenda kumusha kudai chinhu chandofara nekuti vaitotaura kuti baba vari kukura achienda kumusha ende zveshuwa vari kunzi vazoenda kumusha nhasi. Baba zvavaenda kumusha kudai aiwa kainformation tochinoiwana hazvichanetsi isu togona kuzofonera hedu baba vari ikoko handitika togona kuzofonera baba ikoko chaiko tonyatsonzwa kuti babawo zvavasvika paground vari panzvimbo zvii zviri kuitika. Hanimaona pari kufamba sei nyaya iri kufamba sei nokuti baba vatoinda kanhasi mangwana vanenge vachisvika kumusha vombopiwa mazuva ekuti vambodiwo vambofambira nyaya dzachona handika tozovabata kana kuzvifriday ku Saka namba dzisati dzawanikwa guys asi tine imwe nyaya namba dzisati dzawanikwa but tichine imwe nyaya inoda kuti tiuye. Saka tikada kuti tikamirira namba tichadelay handiti tine nyaya mbiri dzasara. Okay, mainini vemwana varipo vari paground nemwana kuZimbabwe vari kuZimbabwe ava vatori panapa vakuti vari pana kuti ndikupinda nichibuda but network iri kundinetsa. Ndo mainini vemwana vakati vakaenda paground vane mwana right now. Ndo vane mwana right now munin'ina wamai vanga vachitaura apa vasenda message ava. Right. Andi machona. Saka tombotosiya toti nyaya iyi haina kupera handiti nyaya iyi haina kupera nokuti alright. Vanhu vada kufona maybe vachitaura pfungwa dzavo let's hear them.
Alright. Caller, hello. Hello, Simeli. Muri sei hanzvadzi? Indakasimba ini. Ndiri kunzwa mune nyaya yenyamunayo yevana vakafawa. Inini chiri kundishamisa ndechekuti amai vevana vari kutauravo vari kutotadza kana kuziva kunzvimbo kwacho. Ikono vari kuti mapanzuri kumasvingo hakuna mapanzuri eri kumasvingo, mapanzuri eri kuzvishavani. Uyezve ivo amai ava vanga vachitotatarika kuziva kwakaitika nyaya dzacho. Ivo vanogara kupi? Vana ava vari kugara kupi kumusha kwavo? Alright, vana vanogara kumusha baba namai vanogara kuno kuSouth Africa. Andi muri kunzwisisa? Baba namai vanogara. Vana vakavasiya kupi? Vana vakavasiya kumba. Right. Dzimwe information dzinenge dzondinetsa kuti ndinyatsotaura sezvazviri, but anyway regai nditaure. Mirai chiregai nditaure. Dzimwe information dzinenge dzisina basa kubuda palive, but kana makondisa pakona kudai baba namai vakasiyana. Muri kunzwisisa? Asi vese baba namai vanogara kuno kuSouth Africa. Andi muri kunzwa? So vana vari kugara kupi? Kwambaba. Andi munoona kwakavakira baba, mai vachigarawo kuno kuSouth Africa kunoku. Hani mazviona? Asi vana kwazvakaitikira hakusi kumusha kwababa kwavanogara. Vana vari kunzi vakanga vainda kuarea yekumuprofita ikoko, ndosaka mai vasina information ichi yakazara kuti panonzi papi chaipo pazvakaitikira. Asi baba vachona ivo vanava vachigara kunzvimbo yekumasvingo here kana kuti nokuti vana vanogara kumasvingo. Nyaya iyi iri manewspaper, nyaya itori manewspaper, itori all over. Ndakaitoiverengipuwa malinki ayo inini. Vana vari kumasvingo. Saka vana vakabva kumasvingo vakaenda kuzvishavane. Ndo zvazvinotoreva kwazvakanoitikira, ndo zvazvinotoreva. Vachinzi ndati mazuva mai achitora dhanzi mufundisi uyu asi wemunharaunda imomo haatozikamwi anongofamba. Hani manzwa kuti nzanzi ava mai vachitora dhanzi takatokumbira kuti vanhu vemuarea imomo vajorodhiwe tikataridzwa nanhingikiri nasabhukuti apa. That means ava vanhu havasi vearea iyoyo. Asi ivo baba naamai vevana ava vana kusvika vana vari under age saizvozvo kuti vazobva kumba kwavasara vachichengetwa kwavari kuchengeteswa kwavatonzi vatsvaka munhu. Ndadza kutinzi vakatsvaka munhu wekuti atarise vana anenge muhombe. Vaifanira kunge vatozviziva ende vaifanira kuzvimisa zvisati zvasvika pazvasvika apa, nokuti izvi hasizvo zvangumuka zviripo apa inongoriwo. Onai hanzvadzi, onai tisati tadade kublema vabereki ka. Onai tisati tada kublema vabereki kana kuti vari kucheva vari panguva yekoma right now kuti tiri kumboti vabereki zvakadai. So chinoitika chakundudzwa kwavakaita ndakabvunza kuti munhu anogara nemwana ane makore mangani, handiti anogara nevana. Munhu anogara nevana nditoriwo ne21 years. Ane 21 years kudai ava vana vari kugara vari vana vega vakadaro. Andimona vari vana vari kugara vari vana vega vakadaro. Anti mazviona vana vanoti handisikanzwa chaichai, munozviziva mukasazviziva imi. Izvi tiri kuzvitaura sisi kuti kuitira mangwana nokuti havasiwo vega vana ivo vari kugara vega vane situation yakadaro. Ende nekuipa kwaita muZimbabwe tarai vana vari kuchekwa musoro Simeli. Yes, ipapo it's true. Saka tiri kutozvitaura kuitira vamwe vanabereki vari kunze. It's like mimi ndiri kunze ndiri kufunda ndiri kuUK. Ndinogona kunge nditoro kuti vana vari kuZimbabwe. Saka zvinotondipawo kuti nditotya. Nditonyatso kuona kuti vana vangu vachengetedzeka ende vari kufamba sei, vari kugara sei. Ndosaka tiri kutaura so nokuti haisi nyaya iri nyore iyi. Asi zviri nyore vana vadikawo ende vana vapera kuchekwa misoro kuZimbabwe. Uroyi hwawandisa. Ndosaka tiri kuda kuedza kuti vabereki vacho vafanira kuti vaiswawo pakona mbichana kuti kwete iva vava asi vese vabereki vane vana vari kugara vega kumusha uko vana baba vachishanda kunze kwenyika. Kana muri kubata pointi yangu. Ndikukunzwai. Saka ini handioni panga pari zvakamira zvakanaka nokuti aifanira kunge vakazviziva kuti vana kune kuchechi kwavari kuenda ende voita mainvestigation kuti chechi yakambomira sei, inoshanda sei, nokuti machechi maprofita ekunyepa awandisa kuZimbabwe.
ende vakadai vakadzivirira zvinhu izvi zvisati zvaitika. Asi muri kunzwa manzwa here mai vachitaura kuti tisingatombozvizivi kuti vana vakune chechi yavanoenda yakafanana neicho cheyatomboizivi mavanzwawo. Saka vaizoinvestigata sei zvinhu zvakadaro vari kuno kuSAE bedwe vachitsvaka kuti vararamise vana ava vozozviziva sei zvinhu zvakadaro. Mai kana une vana vako unofanira kuzviziva nokuti unonyeperwa nevana asi unofanira semubereki unofanira kuva wakangwara kupfuura vana vako uchibvunzawo kana vamwe vanofanira vanotova nenhamba dzemaraini mumwe kuti vana vedu vari kufamba sei, vana vari kuenda kuchikoro here, vana vari kuita sei, zviri kufamba sei kumba. Unonge une information amai isi ndiri kudza ndiri kuUK handisi kuZimbabwe but ndinotoita information yakatosimba yekuti ndinotoziva mwana ndinotomuudza oramba sinomuudza kuti ndiri kuziva zvakati nezvakati nezvakati zvauri kuita. Handimukunzwa. Saka ipapo unofanira ndipo unofanira kuona kuti wagadzirisa zvinhu nekukurumidza wototora matanho nemamiriro akaita munyika medu iko zvino panyaya dzevana. Handimuzvona. Iko zvino izvi vamwe vafa tototi ivo vavo vachiri vapenyu havo vanogona kurwara vanorarama handitika. Asi inotofanira kunge itori chenjedzo yavawana ende inofanira kunge iri chenjedzo inotorwa nevamwe vabereki vasati vawira imomo asi vasiri kugara nevana vavo iko zvinezvi nokuti zvinogona kuitika svondo rinouya mwedzi unouya kana gore rinouya kune imwe mhuri. Saka tikagara takarivara saizvozvo. Okay, aiwa tiri kupanzwisisa. Manzwa. Aiwa tiri kupanzwisisa. Aiwa tinotenda kune point yenyu kola maita basi. Right. Ndatenda. Okay, saka kola ari kuti sevabereki kuvane tinogara kumadiaspora kunyika dzakasiyana siyana ngatimekeiwo sure vabereki tipote tichiinvestigata vana kuti vari kurarama sei, vari kufamba sei, vari kupinda chechi dzipi, muchitawo manhamba akasiyana siyana evanhu kuti vati muzive information nezvinhu zvinenge zvichiitika kumusha kuti vana nokuti vana vane musikanzwa anoona. Saka paanzi chero even ukafonera vekunext door vanogona kutokupa information chaiyo kuti aiwa vana vari kudai zvinhu zviri kudai ndo zviri kutaurwa nakola. So I don't understand vanhu vari kufona pafoni yamusiriyo haisiriyo nhamba yemacalls guys and handisi kuzodaira nokuti makutojairira kurava muchingofona pasiripo. Iyi nhamba yemacalls iyo pinned nhamba ndakapina vese vari kufona pafoni iyo foni yamuri kufona iyoyo haisi foni yemacalls. Foni yemacalls iripo iyo irapo ndo yamunofona iyo yakapinwapo iyo ndo nhamba yemacalls iyo iyo ndeyamuri kutaura neminyaya dzenyu asikati apa show iyo foni iyo ndichingopedza pasho ndinotoidzima ndinotonombomonesa mameseji kunhamba yande ndakapina apa. Aiwa inhamba inongoshanda pamacalls pamashow chete kuti mufone imini chingochidhura chefoni chekungofonegwa chete muchitaura nyaya dzenyu kana mapedza ndotochidzima nhamba iyi. Saka 064 musaifonere ndio kana mozoifonera kana taatega tisiri palife. Handiti maona ndo zvandiri kuti titaure izvozvo. Nhamba ndapina guys, nhamba yemacalls ndapina, nhamba yemacalls ndapina. Wada kufona fonai apo panhamba yandakapina iyi. Fonai iti wangu tuwane kufamba nebhora. Iti changamu tuwane kuti pinde panyaya yechi2. Handizivi panyaya yevana mucomment section. Kweshanai moga imomo mucomment section. Kweshanai imomo. Right, nhamba ndakapina kuva ruda kufona chibva yemafona. I'm going to take only 5 callers. Only 5 callers vandiri kuzotora. Ndikutora only 5 callers ndobva ndapinda munyaya inotevera. I'm taking only 5 callers. Right. Caller, hello. Hello, Mama Kadi, SIS MELLY. Ndiri right muri sei call? Inoda kubatsira mai ava. Mwana ari kurwara nemai nekukasika. Dai maitikiro akaita zvino zvechivanhu ndofunga manzwa mataurirwo zvakaitwa kunzi maendero akaita vana nekuzodzoka kwakaita vana zvato zvechivanhu. Saka dai mwana atokasika kuwana iwo kudai vakwanisa kutsvaga vanhu vechivanhu
vanobatsira ikoko vakasika vawana help. Iyi nyaya ine madetails akawanda asipo ari missing. Zvinoitika nenzvimbo dzino Vedwe mukanzwa kuti pane mumwe munhu ari pafoni musafone please. Handei kutoripiswa vane mhosva sabhuku kana chiri chokwadi kuti vakatoratidzwa nasabhuku kunzi itirai zvinhu zvenyu apa nekuti sabhuku semuri dzimwe nzvimbo anoziva exactly nzvimbo idzi dzinoyera nzvimbo dzinoyera hamungosviki motongoti taakutoita zvatiri kuda Vedwe njuzu ikatsamwa inopeta munhu izvozvo inozviita havadi kukanganisirwa madziva. Vedwe mukanzwa kuti pane mumwe ari pafoni mbomirai kufona please. Hey madhayari zinaro njuzu ikatsama inotsamwa zvekutsamwa zviya ndosaka even kuchivanhu zvichinzi zvinhu zvikanetsa ndosaka midzivi kuchifamba nemanjuzu nekuti njuzu haina mutupo hamugoni kuiteketerera nekudii akauya nayo ndiye anotogona kutaura nayo saka ikatsamwa njuzu ende maitikiro akaita zvinhu izvi madziva aya anofanira kunge aine njuzu dzatinoti dzechirume dzinonzi tsunguku ine hasha dzisingaiti dzinonzi chi chinungu inonzi tsunungu. Madziva ane tsunungu akaoma kana vachienda kunoita ivo mufundisi mukanzwa matauro aitwa nyaya iyi mufundisi havana kuda kupinda mumvura vakatungamidza mwana naini ndopatinoda kubata nemhosva ipapo mufundisi ndopatinoda kubata nemhosva ipapo mufundisi vaitoziva zvavaiita kumvura hakuendwi nemunhu asina kuchena kana uine dare kana munamato wekumvura unotoita mazuva uchizvichenura usati waenda nekuti ukaenda usina kuchena mvura especially madziva anoyera upindi uine tsvina kana kuti usina kuchena uine zvako zvauinazvo kana zvawakambobva kunoita nezuro aunoenda zvishuwa ende unofira munwa nekuti tsungunu dzine hasha dzisingaiti havadi zvisina basa saka ivo pavakasvika pamadziva avo zvavakaona kuti vari kuda kuita zvekujorodhana vaifanira kunge vakakumbirira first vasati vakaita zvavaita kunonzi kupfupira madziva vaifanira kunge vakapfupira vokumbirira kune zvinoendwa nazvo kumadziva ikoko zvekukumbira varidzi vemadziva kuti muite zvinhu zvenyu zvakanaka muoneka zvakanaka musina kuburana navo zvino vakangosvika mufundisi vaitozviziva ndosaka vakadherera madziva nditi vakadherera saka ivavo vanenge vaitozviziva kuti inini ndikapinda zvinogona kunetsa kwakutungamidza vana Vedwe vanhu mumbomirai kufona please kana pane mumwe munhu ari kunge anenge achitaura vedwe kuti congestion yematrafiki evanhu vakufona kudai madhayari zamuteereri mufundisi nyaya vanayo vari kuiziva nyaya mufundisi chandinotokurudzira mai ava ndechekuti pari zvino ngavambofokasi nekurapisa mwana zvanaka kuti baba vacho vari kuenda ikokoko kuzimbabwe zvakatonaka atleast baba vacho vanochitakura mwana woenda naye unobatsirwa kana nyaya dzemwana dzagadzirisa mwana ave neutano nekuti akatungamidze kumbodzingirana nekusungisa mufundisi nekuti mwana achirwara saka ngavatange vagadzirisa nyaya yemwana kana achinge aita zvakanaka vochizopindana nenyaya yamufundisi mufundisi vane nyaya avo vanoziva mapostori vakutoita chijairiri vamwe vanotoziva asi vakutoita chijairiri dzawanda nyaya dzekuti vanongoenda vakafunga kuti toda kujorodhana votoenda vakutonojorodhana madziva anoyera haitwi izvozvo munototanga makumbirira mozobhabhatidzana henyu asi maita zvichivanhu zvinofanira kuitwa ipapo kuti muite nyaya dzenyu zvakanaka saka mufundisi vane mhosva nasabhuku vanofanira kutsvagwa sabhuku vane mhosva hombe vakaurayisa vana kuti dziva iri rinoyera vakaregererei vanhu vachienda ipapo vachitadza kuita zvo zvinofanira kuti zviitwe vasati vatanga basa ravo sabhuku ndozvo zvaangadai akavataurira dai pari kunzi sabhuku akavaudza sivo vakaita nharo havana kuda kuita izvozvo tinovachenesa saka nasabhuku vatorimo munyaya vane mhosva ibasa ravo
uri kuzivisa vanhu zvinhu zvemunzvimbo mavo nekuti zvinhu zvinofambiswa sei. Saka mai ava ndovakurudzira kuti zvishuwa vari panguva yakaomasi ngavamboite kuti mwana abatsirwewo. Asi sabhuku mufundisi vanhu ava vane mhosva havafaniri kutombosiyiwa nekuti nyaya dzavo vanotsiva. Right, naikola it seems as if munenge munoziva zvakati wandei nenyaya dzemanjuzu. Ndingavewo here wrong ininiwo hangu sasimeli kudai ndakazvimirira kufunga kuti maybe ivo mufundisi apa muvaitoda kutoita kuchekeresawo mapowers avo padhamara. Actually sisimeli kana chiri chokwadi inango dziva racho handirizivi, asi kana chiri chokwadi kuti dziva iri rinoyera, madziva anoyera sisimeli haaitwi zvemishonga yakaipa, haadi because njuzu inoyera. Njuzu haibati mishonga yakaipa, njuzu haitodi muroyi, njuzu haidi masatanist, haidi vakaromba masatanist achizoti kana haitodi ende havatodiwi panzvimbo dzakadaro idzodzo. Saka kuti nditi mufundisi pamwe vaida kuchekeresa kwete, asi kune zvimwezvo zvinoitika kuchivanhu vanhu zvavasingazivi munyaya dzekujorodhana nekunyika namumvura idzi. Mufundisi chandiri kuona ndechekuti pada kune vanoziva chivanhu, nyaya dzandiri kutaura idzi vanodziziva. Munhu anogona kunge akaona kachipo chiri pamwana. Kune vane system yekuba zvipo zvevanhu kuti zvavo ivo zvifaye, machechi avo azare, vawane mamwe masimba. Saka vanoita tsika yekuba zvipo zvevanhu. Saka kazhinji nyaya yekubirana zvipo iyi inowanzoitika kumvura. Zvino mukaenda kumadziva anoyera manje muchinoita zvinhu zvisirizvo, maburani hazvichatofambi zvakanaka. Saka dziva iri ravakaenda sokuona kwangu, madziva anogara achembere neharahwa dzemvura. Munofanira kunge mamine tsungunu mumvura umu. Zvino tsungunu kana yatsamwa ndosaka chinzi ndosaka kuti kunzika iva yakanotora futi ngoma dzevanhu. Tsungunu yakatooma kana yashata yatotsamwa hazvisisina kumira mushe, zvatoshata. Saka kana kuri kunzi kuchekeresa hatizvirambi, asi kazhinji zvekuchekereswa mumadziva anoyeraya kashoma. Zvinoitwawo kune dzimwewo nzvimbo, but mumadziva anoyeraya ndofunga pamwe vanga vari kutozvizama sezvo vati first time kuenda. Kana kuti maybe mufundisi ava vakambenge kana kuti mufundisi vakambenge vakabata zvakaipa vachida kukudza chechi yavo kuti ikure, saka vakasvika tsunungunungu uyu akanotsamwa kuti wakabata iyo zvemati haidi zvinhu zvakaipa, ikabva yaita ukasha hwayo pavana vangu vari mvura apa. Because mukatarisa handisi yangu setting yanga iripo, but it looks like kuti vanhu vakatorwa vanhu vanga vari mumvura, havasi vanhu vanga vari kunze. Ukasvika hako pamadziva ako nyangwe wakasviba hako, asi usiri kuzopinda mumadziva avo, munogona kusaburana. Kuzoti wewe wakasviba woenda unopinda mumadziva avo, ipapo munoburana. Saka apa handisi yangu setting yanga iripo kuti njuzu iyi yakanotora nevamwe vanhu vangori kunze kwemvura here ikauraya. Kana yadaro haisisiri njuzu, hakuna njuzu yakadaro yekuti yakachizonobuda iri kanosarudza pagurupu revanhu vanga varipo, kwakunosarudza vana ivavo chete kuti taakutora taakuuraya. Hakuna zvinhu zvakadaro. I am 100% sure kuti kana iri njuzu, vana vakatorwa avo vanofanira kunge vanga vatori mumvura. Ava vakasevhaivha zvinogona kudaro kuti ivo vatori nemashavi ekumvura vane manjuzu, pamwe ndosaka vakabuda vari vapenyu. Nokuti kunonzi vakabuda pakabuda mwana wamai ava mukomana ne14 years angainstructwa namufundisi kuti abhabhatidze benzi mumwe munhu aigora nefungwa. Saka munhu aigora nefungwa nemwana wamufundisi ava nemwana wamai vangu vachifona mumwe wedavo ndo vakabuda. Vamwe vese ava vakanga vakaita laini mumvura vachimirira kujorodhiwa ndo vakabva vatorwa. Mufundisi vanofanira kunge vakatoona zviri pamwana, ndosaka vakatakura mwana vakaenda naye kumvura vakamutungamidza kubhabhatidza vanhu. Vakamutungamidza kubhabhatidza vanhu. Mufundisi vakatoona zviri pamwana vakamutungamidza kunobhabhatidza vanhu. Ndo zvakatoitika. Mwana uyu baba pamwe kuri kuzi kuzotsva kuzofamba nemwana, dai vaizouya pano vachikupa iyi feedback, vanokuudzai zvandiri kutaura izvi kuti mwana uyu pamwe kutodzoka kwake ari mupenyu ine kuti
kuti iye pachake atori nemanjuzu amudzimu. Saka zvakarambawo kuti adii afe. Dzimu yake ndoinenge akati ai uyu chiregai kudii. Vamwewo vakaenda vanodarowo pamwe vanga vasinawo chivanhu chiri pavari. Saka vakatakurana nazvo. Saka nyaya inoda kuti ifambirwe zvakanaka. Fona ndovakurudzira kuti ngavaite kuti mwana abairwe. Ngavatsvage vanhu vechivanhu. Kwete vese mbavha dzinongoti tinoita matare dzaakutoshandira vanhu. Ini vanhu venjuzu munozomboti confuseawo. Vanhu venjuzu munozomboti confuseawo. Zvinhu zvacho zvamunenge muchiita so muchiti uye mune njuzu isati yazivi kuti njuzu dzacho chaidzo nedzipi dzisiri nedzipi. Muzi munongopenga so. Itopiki yamunofana kutozombounza pano vanhu havazvizivi kuti njuzu dziri pakawanda. Kune njuzu kozoita dzevamwewo tinodziita ana njuzu mupeperekwa ndiana maerera vanongoenda kumachechi. Dzimwe dzacho dzakutoti mamarin spirit aya dzemweya yetsvina dziripo idzodzodzo dzinongopinda hadzo mukategori yekunzi injuzu. Asi ndivana vari kuva namaerera vane mweya yetsvina. Ndosaka hatingoti munhu ane njuzu kutopembedza manjuzu kwete. Hati izvo inototanga yanzverwa njuzu yacho kuti injuzu yakanaka here, nekuti zvisina kumira zvakanaka futi dziriko dzamunoona dzekusatanism dziriko. Iwaya haasi manjuzu mamarin spirit amunozoona anomanifestayo mamarin spirit. Alright, saka kola regai ndikukatei because I think we need a topic on this njuzu yakazvimiririra totozokumbirawo kuti muuyewo pano tiwane kufamba netopic iyi tinyatsodzwisisa because tava confused. Hatichazivi kuti njuzu chedza munoti njuzu ndedzipi because munhu wese akungozviti inini ndiri njuzu. Anomaona toda kunyatsodzisatidza munoti njuzu chedza imimi dzinoita sei, dzinozvibata sei, dzinozvihendla sei pavanhu, dzinoonekwa sei kuti iyo ndo njuzu chaiyo nokuti hatichatozivi. Tangove nenjuzu tose tangove nadzo njuzu idzi. Inyaya yekuti vanhu vanoda kudzidziswa mamisconception chete ari muvanhu. Ndozvinozopa kuti vanhu vafunge kuti pakanzi chivanhu vanhu vakutofunga kuti uroya vanhu kubata mishonga yakaipa. Inyaya yekuti hatizvinzwisisi semune zvemanjuzu izvi. Inyaya yekuti tine vanhu vaakuzviti tiri ana manjuzu asi vanoita chipambi. Njuzu haiti chipambi sisimeli, haiti tsvina, haidi. Ndozvatoda kuti tigozoya netopiki iyoyo yakazvimiririra, then ndozvatoda kuti tigozoka netopiki iyoyo yakazvimiririra imi mugozokwanisa kuti mutiudzewo because tatorasika focus, takatorasika mepa, tatove confusion yoga kuti tichaziva kuti saka njuzu chayo saka iyi ndo iyo here, iyi ndeipi, uyu ndo mutunungubwayo wacho here, uyu ndo mupepereko wacho here, hatichatozivi. Zvakutoda imi munoziva kuti mugozotibatsira handika. Saka kola regai ndikukatei pano chimaita henyu topic iyi iri kutouya manje yenjuzu iyi tinyatsodzwisisa tisangowire because tine maproblems ikasevanhu venyama. Ndine dambudziko rangu ranine roziguruguru sezvaita mwoda uya nemwana kutogwa nenjuzu uyu. Hanimaona ichori dambudziko kaini hachaziko kuinda ongoona mwana ungoti ndine njuzu otoinda paya. Izvo pamwe ndo njuzu dzacho dzechipeperekwa idzi dzamukutaura idzi. Saka tofanwa kuziva kuti iyi ndo legit, iyi haisi legit. Toda kuzama qualities kuti zvinofamba sei. Maita enyu kola tichange tinemi aino kuti munogara muripo nyaya yenjuzu iri kuuya manje toda kufamba nayo. It's okay, Sis Mary. Thank you very much. Right. Mai vapedza masports avo. Kola hello. Hello Sis Mary. Muri sei hanzvadzi? Aiwa ndinofara zvangu makadiko imi. Mushe. Muri kuyatondinzwa? Zvakanakisa. Loud and clear. Alright. Ndiri padhuze nemira. Ndafonera zvangu kuti ndoda kuti nditsanangure mapanzuro iri kumasingo. Pana mukoma vataura vachiti mapanzuro iri kuzvicha mapanzuro inozikamwa muZimbabwe kuti mapanzuro iri kumasingo ndoko mapanzuro ende nzvimbo iyo inozikamwa nenjuzu. Kunana nemamwe ndotoziva kune vana vakatombotorwa nenjuzu kumakore kuma2006. Alright. Kunonzi muZviru itori nzvimbo inotozikamwa, itori nzvimbo iyo inongatese masingo south iya kumasingo south kumugano wechimasingo south nemasingo central. But kare kwakufuna masingo central saka ngwa masingo south ndiyo yavana vazobuka nomucharangarira kuzivinzi iyoyo. Nzvimbo iyo inotozikamwa nenyaya dzeinjuzu. Saka mapanzuro ida kuti kuna mukomava kana kune imwe mapanzuro iri kuzvicha vanhu iriko hayo asi itori doko. Mapanzuro inozikamwa muZimbabwe mukati kwamapanzuro muri kuZimbabwe masvingo ndizvozvo.
modern sadire ku Great Zimbabwe kende kuna mapanzuri mukadzira zvisikeke ndokuna mapanzuri ikoko saka nzvimbo iyo inongano kwazvakaitikira ndisikuziva hangu zvakazhinji pamusoro penjuzu asi chandoziva ini chandonzwa juzu inowanza kuoneka inogona kuonekwa idhaaridze munhu akada mukadzi akanaka ari pamatombo inowanza kuonekwa nevanowacha kana anodhidha kana anoredza ndo vanhu vanokwanisa kuona njuzu aiwa hanzvadzi nhasi hatisi kuda topic yenjuzu iri kuuya topic yenjuzu is coming ndoba muchazotsanangurira kuti inofamba sei kwanhasi achida kupeta nyaya yamai ava nemwana kuti munoiona sei munyaya yamufundisi iyi papaifanwa kuti mufundisi avo vanyatsokutomba vobvunzutwa vanyatsokuitika zvakafamba sei nyaya inorwadza iyoyo inorwadza mufunge inorwadza saka inoda kuti vanyatsokuvhunzwa ivo kuti chakamboitika thank you Robson hale nokuti kana nyaya yakadai sezvamamiriro yakaita iyo hainyatsonzwisika kuti ubva kupinda kupi asi ndoyatse kuti zvinogona kudero kuti kunzi vanabereki pahama dzevana ava vakaendavo nokuti zvimwe zvinotaurwa panjuzu kuti kana vanhu vakachema njuzu aizozi munhu ari mupenyu which means ndosaka vayaona vakuru vechikare vaiti kana munhu akatonga vakangoziva chete kuti mwana ashakira kana kuti munhu ashakira atirapia kugwizi ivo vaitozviziva vanhu vechikuru yanga isingatozouzivi vanhu vakawanda nyaya iyo vaingoita chisese voziva pachavo vakuru voita zvikaranga zvavo pozvinda ng'ombe inonzi ng'ombe tema vanoridza ngoma vanhu vodzoswa vari vapenyu ndo vamwe vanozonzi vanodzoswa vavo neshaviri renjuzu vamwe vanonzi vanodzoka vatwang'anga pachadzo mana godobori chaivo chaivo saka zvinogona kudero kuti vanhu ava vabereki vanenge vakachema vasingazivi kuti chainzoitika chii ndozvandonzwa kunzi kana njuzu imwe vanhu vakachema hama dzikachema kudzasara idzi zvinokonzeresa kuti ivo vave vayatora vaya asi tisingazivi kuti apa pana mufundisi vambonzi vari kunogirodha vana saka zvinonetsa kuti unzwisise kuti zvakafamba sei asi ndinoonasa kuti kana mukabvunza vese vechikuru kana vakambotorwa nadzo varikuziva kuti panotova vechikuru vanotoziva kuti kana munhu akangonzi ashayikwa nechekugwiza ndoziva kuti suspect njuzu saka havazozitaurire vanhu vakawanda zvingoitwa zvekukwenyana paukama votoita zvikaranga zvinoitwa votodana kana n'anga yacho inozoenda kugwizi kwacho ikoko vonoita zvavanoita marituals avanopewa magwizi ikoko inodzosa munhu alright aiwa saka papanofunza vana vakadzoswa vakafa kuti uzoziva kuti izvo chicha zvakonzerwa nokuti vanhu vachema uro ivo mufundisi vanozva vanoziva vava aiwa zvisinei nyaya tichiri kudzifambira regai ichiri pati 1 tichadzoka nepati 2 tichiona kuti mufundisi azivabata plus baba vari paground tichizoti zvakanyatsofamba sei maita basa hanzvadzi yangu thank you very much for your input thank you very much hanzvadzi right zvinonakidza kuti tichiwana input dzevanhurume kudai handimaona zvongotadza kuti gurupu harisiri vakadzi chete handimaona nhasi mamunambozvionawo here guys kuti nhasi ndakanyatsodzikama ndakanyatsozvibata ndakadzikamira zvisingatomboiti nhasi ndakazvinyatsodzikamira hamuna kuzviona hamundibvunzi kuti nemhaka nhasi makangoti dzikadzikama makangodzikama simelini hai munofunga kupota muchindibvunzawo madhayarisi imi akona kungonyarara kola hello ndaswera maswera sei ndaswera ndandichida kukomenta panhau yandiziva hangu zvenjuzu stereke but ndandichida kutaura kusaitiwa mai handisi kuvablema hangu semunhu ari pakuchema izvizvi but I think communication yavo chaiyo nevana inenge yakatipererera nekuti vakabhonwa zve2 weeks kuti vana vaenda for 2 weeks why vasinokwanisa kurambidza vana kuti handidi kubunzwa nezvemuchechi ikoko I think ikwaiko zvino izvi its too early kuti tingamanya tudze mai vari pakati pekuchema right now tozozvianalyza pasecond life maybe zvamai hamuzvioni toita kunge tiri vauya pano mumwe wedu toita kunge tikuvapusha kuvadzimbira kuvapa mhosva kuvablame handisi kuziva saka maybe tikazozvitaura pasecond tichizovaonesana panenge pakanaka alright thank you very much call guys hello ndiri right hanzvadzi yangu muri sei hanzi naRobson thank you first time kuonai tinokugamuchira pano pachirongwa Robson panoitwa zvakawanda tichazokusanangurira asi chimbofamba neomwe mucomment section umbonakirwa uri panapa taurai nyaya hanzvadzi inini mazira ndinoita chokutanga ndinoti tine urombo nevashayikirwa nevana tine urombo nevashayikirwa nevana asi nyaya yakaitika inogona kunge ine chivanhu mukati second pastor vanogona kunge vachiziva
zvavaiita vachida kuzama kuita marituals kurwisi but vakasvika panzvimbo inorema vokundikana. Inenge iri nyaya yekuti vanenge vari nyaya dziri nyaya dzemishonga because inini ndichikura ndakamboiona njuzi ndichiredza hove, ndairedza hove nezvimwe tichiri vadiki tiri navabamnini vangu nechichita takatiwa ndezvedu. Aiwa hanzvadzi, nhasi ngatimbotaura nyaya yevana iyi yamuri kuda injuzi. Ndaona kuti injuzi muri kuida stereki vanhu kuti mutaure nyaya dzenyu. Chirege tichi Wednesday hakuna kumbule kaya. Wednesday tongoya nenyaya yenjuzi iyoyi. Because muri nyatsoda kushiya nyaya dzenyu dzenjuzi. Tongoti neWednesday nyaya dzenjuzi dzouya motaura nyima experience dzenyu yenjuzi. Ndo pandoda kuzama kutsanangura tisimeli kuti nyaya inogona kunge yakaitika. Pastor vakatora vana vakaenda navo kumvura kurwizi runoyera. Asi pamwe vanga vasingazivi semunhu wemunzvimbo, semunhu mutsva aiva munzvimbo. Secondly, vana pavakatorwa nenjuzi, pavamwe vakaurawa, vamwe vakadzoswa. Njuzi yanga isingafani kudzosa vamwe vari vapenyu, vamwe vakafa. And chimwe chinogona kukonzeresa futi kuti vamwe vana ava vafe, vamwe vabereki vakachema, uye vanhu vakaenda parwizi rwacho nengoma. Vangava nen'anga here inoziva nezvemashavi enjuzi, and havaifanira kuinda same day, vaifanira kuinda after 7 days, patopera vhiki. Vatobika doro rechikaranga riya rokutoti vanotonyika mumera, vapedza kunyika mumera perimbozoenda vondodetemba varipo vakasungirira mombe tema kuti vana vabude. Saka izvi zvokuti vangopi vanyura nhasi mangwana votomuka vana vakafa vakabuda. Chero njuzi ichiuraya mwana haiurayi same day, inokutora yoenda newe pasi, yaenda newe pasi pemvura ndokuraya maybe after 1 week ndopaunozoonekwa wapa musoro pemvura. Alright. Ya, saka ndokuzwa kwangu inini. Saka apa pamanje pakunetsa kuti pastor vanoda kuti vambobatwa mapatsi, vanatokubvunziswa kuti pastor pamakaenda apa maiziva kuti situation yapa yanga yakamira sei, hapana chamanga makabata here. Nokuda kwechii makangoenda pane dziva iri chete. Pastor vando vanokwanisa kuti vanatokutsanangudza nyaya dzavo, nokuti kuti tikangopomera njuzi tikopomera gosi kwedu izvi pane vanhu vatombobatwa nenjuzi vachiurawa, but maurayi wokunzi munhu watorwa nhasi mangwana watomboka wapa musoro pemvura kuita kunge munhu wakanyikwa akaurayirwa pasi pemvura. Saka pedu kuno vanhu vatombotorwa njuzi zvine kaviri kuti dzimwe nambo vaitoita marituals vandokunyika vana pasi pemvura ndokuvabudisa. Because njuzi kakutora nhasi haikuurayi same day, inondogara newe pasi. Kana yagara newe pasi inokubudisa maybe after 7 days. Pa7 days kuti inouraya here kana chero yakatsamwa sei, because njuzi dzakasiyana, pane dzechirume pane dzechirukadzi, but chero yakatsamwa sei haikuurayi same day, hazviiti. Saka zvine kaviri kuti pastor havakauraya vana here kana kuti pastor pane zvavaida kuita nemishonga yavo kuti vasimbise chiprofita chavo. Yes. Ya, saka nokuti inini maziviro enjuzi, inini pandakatoiona ndakatotorwa ndikatombonogadzikwa pameno pandakatomboiswa. Kona makatorwa nejuzi? Noti kutorwa ndati pandakaiona, inini ndakaiona. Njuzu, mirai kona, mirai mbotora namba dzenyu. Ndimwari kutodai makona njuzu? Nokuti patopic ndikuda kutokubatai kuseri izvozvi kuita kuti patopic namba iri paWhatsApp here. Kuita kuti patopic apa mutiudze kuti makaona chii, nokuti tiri kuda hakuna njuzu exist. Right, mchiri kutiudza kuti makaiona sei. Toda kuti muzotiudza pachitatu. Alright. Saka ipapo njuzu haiti izvozvo, kana vakuru ukandosvika ukataura kumba kuti ndaona chii nechakadai vanobva vatoziva, vanotoseka isidake joku, vanotoita kunge vasina zvavanoita, vanotongofara newe havataiti details kuva kuzokutara hazvina basa izvo handezvaasiyana nazvo izvo. Ivo manje ndo vanozoziva kuti vanofambisa sei, vanoita sei newe. Ende chini chandinoziva chandakadzidziswa futi, njuzi mafiro akaita vana ava haisi njuzi. Njuzi inouraya after 7 days, 3 days and above.
vanotaka kuti youraya mozoona makuseni mwana ari pamusoro pemvura kana kutobudisa after 2 weeks chaidzo muona munhu apamusoro pemvura. Right. Airutsuraise mundai saka apa pangavabate pastor vanatokuvabvunziridza kuti pastor pamaenda apa mairata marituals hapakuromba here vasingadi kuromba here pastor kana vaida kuromba kurova kuti vakainda padziva rine njuzu dziri straight dzisingarombesi dzinoita zvinhu zvadzo zviri straight because njuzi munana agasti inochinja pokugara inochinja each and every August to October ndopatinge tichinja nzvimbo dzokugara. Okay. Saka munana June kuti nguva inoyi yokuti vanhu vanenge vachikohwa vachididi njuzi dzenga dzakapora dzakanyarara. Right. Njuzi dzinoonekwa kubva kutanga kuna August kusvika ndotanga paNovember ndopanoonekwa kwakutanga kunaya mvura ndonguva inoonekwa njuzi. Okay. Ndonguva yekuti munotonzwa kuti kana masikati pakati zvezvo sekumasingo munotonzwa ngoma dziri kudu dzichirira kuchipa chita chamupupuri kudai ichitodarika kudai so. Saka ike zvinezvi inini pastor ndiri kuva suspect kuti vane chokuita nenyaya yeuromba nenyaya yevana ava kuti pastor ava ndimwanapo vakatoromba nevana ava ende mhepo zvamashandiro yakuita manje yakutovharidzira kuti imimi mungoti injuzi kana vanga vakuromba imi masvikapadziva papaya ngoma dzakatorwa inyaya yekuti mishonga inenge yakudini yakushanda. Right. Thank you very much. Angadzi yangu, thank you very much. Ndiri kubatai kuseri, ndiri kudai neWednesday pana pamusha muwanikwe please patopic yenjuzi. No problem. Thank you very much. Aiwa guys, neWednesday tichanzwiririra guys. Kudzidza pano tinodzidza vasikana. Wednesday tichanzwiririra zvo right. Regai nditore one last call tipinde munyaya yechi2. Vamose kune yangu rabvira kunetsa achifona aripiko. Ndione kuti ndimufonere back. Anetsa nekufona. Ndiyo pesiri. Chega tisire Wednesday noti matestimony acho akazobuda nhasika Wednesday tikazoshayiwa matestimony. Chega tichidi tichinzwa nhasi tichinzwa neWednesday nokuti tikada kuti titodai so. Kola hello. Ndiri right kanjani? Madhairis ari right. Ukaenda waona nyaya tisimeli nini nditore hama yemwana uyu. Right. Okay. Saka kona vanhu confusion yevanhu confusion atinayo isise vabereki. Right. Vana hatisi kutozivawo zviri kuitika because pastor ava vaibva nevana vanogara like 30 kilometers away from that pastor. Kure. Vakugweri nekushurukwi. Ndokunogara no distance yachona. Saka after mwana atora zvokutaura kutora and first of all tokubva tisezveinjizvizoka tokutokunga kuti pastor vakatokavha nyaya dzavo zvinjizvi we don't even believe that. We believe kuti pastor vanenge vaabuse vana sexually vachienda kunobikirwa neform 4 and then that woman uyo wamafonera asiri achienda nemwana wedu 14 years uri kuzwisisa ndopatori nepfungwa dzede and maybe aida kuita nemarituals ake because njuzu nechiprofita zvinopindirana papi ipapo true. Because vanotineta kavana kumanipuleta vana sikuneli vana ukaramba uchidza mwana kuti une calling nondifambire moza vanhu vanenge vana chakaipa saka whatever zvavaita zvekubvisa maybe vaida kutobvisa mashavi emunhu anopenga vachimisa pamwana uyu but mudzimi yake una mwari wake vakamira naye ndizvozvo saka zvekutaura vaende masvingo kumapanzuri iriko masvingo iriko ine mai ava muvaregerere sisi vangu vatori neconfusion chitraumatized havana kutoudziwa musi wakaenda mwana vakaudziwa a week after mwana atoenda vakasingatoziviwo zvo zvaingofambirwa kumba hani mukuona ndonyaya china kana ngoti ndingogadzirisawo ipapo vamwe madhairis kuti nyaya yakatoomawo mutongoda wokudetserwa zveshuwa because pasava iri ndoda toti vana vatotarisiwa tiwane justice vana vanotarisiwa because hazvei kuti njuzizvo inaitingi nhema vaida kutorombesa vana pasava vakatorombesa because mwana anga ane confusion zvekutaura mai avani muri kuona vabva vakatafonisa vati ndo the same question atikavabvunza sisimeli titsanangudzirewo zvakangoitika even hama dzekumusha dziri on the ground hadzitozivi because pasava nanhasi hamene kuti vachiri kufonera vana vedu takatauza kuti tisafonera vana hamuna kutiudza kuti vana vari kuenda the father and the mother they didn't even know kuti vana ava vari kuenda kuchechi because vana vachipinda dzese you know kids lie vana vanonyepa ndizvozvo vana vari kuenda kudzesisi ndo zvavaingotuda hati kuenda kudzesisi enda kuchechi ende zveshuwa ndo zvataingofungira you know kids lie
ndizvozvo ende iko zvino mwana muhombe uyu aifamba napasta kuti mwana ndiye akatanga kupinda kuchechi hanzi yapasta mwana muhombe and then akatora iko zvino mwana muhombe musikana uyu anga achisara nevana ve21 uyu akanyora asingachapindi chechi mukomana ndiye akupinda saka ndokata kuita confusion kuti asi baba ava vairara nemwana vakanesana nemwana because musikana hachaindi kwakuinda mukomana musikana anzokwai ngirozi yangu nemini haiwirirani makambozvonepa izvozvo hanzi ndakaudzwa kuti ngirozi yangu nemini hadziwirirani napasta aiwa hana kudzwa napasta but nekuti kwaivo vanonesana pachezvavo saka mongodza vana handi vanhu vari kumanipuleta kuti une calling vachitadzisa vana kuverenga mabhuku vana kubata mbiya dzavo vachinojorodhesa mwana ne14 years kana ndimiwo who does that ende vanhu vakawanda kuti kwachirukova chachona hanzi hachinyudzi but maybe nenjuzi tedu njuzi tatamboikanzura asi changoitawo maprocess ekuti mwana adii atarise wangoonekwa kuti hazvisiwo zvenjuzire asi panjuzi apa I think panjuzi munofanira kuti mupatarise wai ndiri kudaro nyaya yengoma iyi dziri kunzi ngoma dzakatogwa idzi we just need to find out ngezveshuwa here anoda kuti murikuona kuti malinks ari kubudisa nyaya dzakasiyana-siyana manewspaper ari kubudisa nyaya dzakasiyana-siyana havasikuudza sesimeli havasi kubuda mukadzi yemamunhu haasi kubuda zvakaita pasafoni same ari kushama ngai zvake mabasa akavata asi kwafa vamwe vana isisi wedu anga ari paakasungwa nemakavi mwana achiita simba raidarika munhu wese zvekuti tatitori neconfusion mwana ukangomubvunza paya padachiti vanhu musafona mwana is still traumatized wedu we kungomubvunza kuti nezvekoko andotanga kutoita zvimwe zvinhu saka we can't mwana hatitombotaura naye nyaya idzodzo hapana vanhu vatongotaura naye dzimwe story different because the moment you ask mwana kuti chii chakaitika nezvekoko anototanga kuita mashiripiti saka zvana ndichingoti ndingokudzaiwo sisimeli nemadhairis kuti aiwa ndonyaya yachona tipasa vatoda kutoti vatobringa to justice nanzani nemukadzi uyu because hatitozivini ndopatori nepfungwa dzangu kuti maybe these people are different kids ende kutora vana pasina context kana kutiponera isu takavabvunza namba mwana totaura naye all the time zveshuwa mwana taitaura vana totaura navo all the time pafoni why is it imi mamuna kukumbirawo nhamba kuti ndipei nhamba kana mwana aramba moti ndipei nhamba dzavabereki timboudza vabereki kuti akufamba nemi takupinda chechi nemi toenda nemi 2 weeks mwana izvi zvaiva vaigara naye mwana hambotauri chokwadi anga chingoti ndiri kumba isi chingoti mwana ari kumba izvo vakutopesanisa vana vedu true mwana ake haana murevereri haana mugoni weparende asinaye vana havana mugoni zveshuwa vana havana mugoni toinge tingotove moza tese tikushanda tikushava kuno kuti kushandira vana ivavava we are trying by all means because mama comments tikumaona narikei toripo isi yakanyanyisa chaizvo we care about our kids hapana munhu asingadi mwana wake kuti uya kunosauti kutotamburawo kutishandira vana ivavo ndizvozvo aiwa thank you very much caller thank you very much thank you tigaiti tifambire nyaya dzosvika tasvika pamudzi chaipo chaipo alright guys this was our last caller muri kunzwa ihama dzevana idzi ihama dzemwana dzakutaura so macomments edu dzimwe nguva anenge asiri sensitive zvekudaro hama dzinenge dziri mucomment section vachiona zvizonyatsokudaro saka let this be the last caller tichizomirira segment part 2 yekuti titsvagirwe nhamba dzasabhuku totaura nesabhuku tichatsonzwisa sabhuku vanobvuma here zveshuwa kuti panoyera panapa vaizviziva ende chichakaita kuti vaendese vanhu papa tododa sabhuku tichafamba nenyaya yekusvika tasvika naye kumagumo right saka iyi ndo changa chiri chirongwa chedu chekutanga pazara nhasi handitika nyaya idzi handikwanisi kudzibatanidza guys because nyaya dzakakona vati kwaikontinue nelive hatikontinue nelive panyaya 1 because nyaya dzakasiyana remember tine vanhu vanoona nyaya idzi after izvo zvamwari vari pamabasa so right now vatopinda manight shift vachatanga kuteedza nyaya idzi vachiona vachidini hatikwanisi kubatanidza nyaya idzi dzakadai tinotodzipatsanura handimaona saka tapedza iyi yekutanga iyi guys tasiya iri hanging haina kupera to be continued handika takupinda mupart 2 takupinda munyaya part 2 yatakupinda handitika please stay tuned takupinda munyaya part 2 ndo yatakufamba naiko zvinezvi musabve rambai muri pano ndiringodonha nekudzoka rambai muri pano